Manguma Express Padumas Media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Turumas Media Yakanyanya Turumas Media Yakanyanya Buffet Iwe Buffet Iwe Turumas Media Yakanyanya Turumas Media Yakanyanya Buffet Iwe Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva pano munoziva tichiita zvirongwa another level patinenge tichitaura nevaimbi vakasiyana siyana. Nhasi tiri pabirthday remumwe muimbi asi asati ataura zita rake ndingoda kuti vangoti do kambo wani kamunonyanya kuziva. Kutizwa urombo ndakatizwa urombo wana kutizwa urombo ini ndakatizwa urombo wana asina nasi urombo undichina asina nasi urombo undichina kana Mwari achida munokura wana wangu kana Mwari achida zvake munokura wana manuchi ari paya tyai munokura wana wangu manuchi ari paya tyai munokura wana unopinda wana wangu iri ndinodzi madzibaba William Chapo madzibaba ezita rebasa ozvaro ndinodzi William Chapo zita rako hanzi madzibaba William Chapo asi madzibaba ezita rebasa zvichireva kuti kana ndingi munorova henyu kaite zvebasa tiri muchirongwa another level asi tiri kukupai birthday party yavo tichakupai zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sekuva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Asi vese vanonzwa namadzibaba ndakuona tundebvu Nicholas Zakaria tundebvu madzibaba Chapo tundebvu height same right. Imbotiudzaiwo kusvika patasvika nhasi urongwa hwakamira sei? Ndinotenda zvikuru. Chekutanga ndinoda kutenda Mwari nekutenda Musiki zvikuru nechipo cheupenyu. Saka tiri kupemberera zuva iri tichifara nevana neshamwari vavakidzani nemubereki zvakare takwanisa kuti tiritore kubva kunyanga tauye tifare naye tiri pamwe chete. Tine muimbi zvakare Somandla Mafia Ndebere akasarudza kuti anoda kufarawo neni muzuva ranhasi, saka achange aripo achiimba achititandadza nekutiwaraidza zvakare. Aha, ibi mucharidzawo here? Ndikuti ndini ndiri kuwaraidzwa saka handifunge kuti asi kana ndakodzwa vanhu vazhinji vachiti aiwa munofanira kumboimbawo saka handingaregedzi ndomunga ndichangoita ngwati somu iyoyo chimbuzi. Aiwa, tinotenda zvikuru. Kukutaurirai muri yeZimbabwe ndechekuti vachapoka ndiatezva naizvozvo vaisivi gavana vavo vakubuda 1-1. Sangana nemuri yeZimbabwe. Hello guys, my name is Anesu Chap. I'm the 5th daughter of Mr. Chap. So today is my dad's birthday. Firstly, I want to say happy birthday, Daddy. He was with me through tough times, hard times. For that, I want to say may the Lord wish you many more years to come. Bye. Zimbabwe, muri yeZimbabwe izvinezvi ndine vamwe mainini zvakare. Sibongile Chapo, vanhu vamwana wemuimbi. Sangana kani muri yeZimbabwe.
Kadi muri eZimbabwe inendoitwa Sibongile Chapu. Nasi tiri kucelebrate birthday radhedhi vangu vanoitwa Mr. William Chapu kana kuti madzibaba William Chapu. Baba vangu tingati he's a family man. He has always been there. He's always there for his children, especially the girls, because we are girls Zakawanda, and we appreciate him a lot. He makes sure that we have everything. Shatinoda, even if tarorwa kana tisina, he's always there for us. So I just want to say happy birthday, Daddy. I love you so much. We appreciate you. More life. Thank you. Takawanda. Takawanda, tiri girls Takawanda, vane girls Takawandisa. All right, mazvinzwa muri eZimbabwe, inini handitambure pano ndo pane madzimai angu. Pari zvino rimwe bhebhi rauya Messi Chapo chihera makadii? Sangana ini muri eZimbabwe. Inini ndinoitwa Messi Chapo. I just want to say happy birthday to you, Daddy. We are not just celebrating your life, but the way you lived it with sacrifice in zvese zvamaititira sevana ezvamunongotitira sevana. Happy birthday, Daddy. Pano tatsikwa narumbi dzai. Makadii chihera? Tiripo makandio. Taurai kumuri eZimbabwe zvamunoda kuti vanzwewo. Kufara today because it's my dad's birthday, and I really want to thank the Lord because I know that it's not because of his power almighty, but it's because of God and his protection. And I just want to say I wish him a happy birthday and many more years to come. And I wish him happy life because he gives us nothing but the best. He's the best father in the world. I just want to appreciate him today because the Lord gave us a health, caring, and risk-taking father, because I can't even manage to explain the risks he takes for us. So I just want to say happy birthday to you, Daddy. I wish you many more years to come. May the dear Lord continue to bless you because you don't love us only, but you love each and everyone who's around you, and you don't judge. You have a heart which keeps, protects people, and you so caring. So happy birthday, Dad. Enjoy your day. Usati wabva ingondimbiro happy birthday mchana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Daddy. Happy birthday to you. Nasizwa vatipemberera kuzvisa kwemukuru makore akawanda choose kufara sikaita. We have been friends. He is my brother. Ndofunga kubva tichiri vadiki all the way from young up to now. Saka nema achievements awaita nepawasvika nhasi ndozokufara my brother asoma makore akawanda zvakadaro. Thank you. Hamuna kuudza muri eZimbabwe zita renyu? Ndonzi Ranga Sagombeto. Muri tingati comrades in arms. Musati mabva ngondiroirewo mbichana. Okay. Kambo kenyu. Wapanga. Wairevesa tina bamba vamwani vambera mbishi vamwani makore 15 ausiriwe kumberi kwacho mokuziya. Pano tina Tezvara William Chapo. Makadii mofu? Tiri kwenyu makadii. Sanganai nemhuri yeZimbabwe. How are you guys? How are you doing at this particular time? Like, my name is William Chapo. I'm the junior of my father, and I'm really, really happy to spend the birthday of my father and wishing my birthday and wishing my father a happy birthday. Makadi yenyu muri eZimbabwe. Ndinoitwa Mai Chapo. Korokotedza murume wangu madzibaba William Chapo. Timakorokoto ekukura Mwari varambe vachivedzera makore akawanda. Varambe vachikuchengetai nerudo rwenyu. Madzibaba Chapo munhu ane rudo rwakanyanyisa. Unongoramba chinamatwa dai Mwari varamba vachivawedzera makore. Atenda. Regedzai ndiuchire ambuya. Kana muchitaura ndofana kunge ndichingoombera chete. I'm happy to celebrate the birthday of my husband, and I am really happy because since I've known him, he is a person who is very kind. He helped me a lot in his life. So I'm celebrating his 50th birthday, of which I'm very happy and excited. I say to him, happy birthday, William. Continue to live long. May God bless you with many, many years to come. Ndombera futi. Zita rangu ndinonzi Jennifer Mwanza kana kuti ndiye Wakisha. Maini ni Baba Chapo.
munina wemudzimai wavo. Ndoda kungotenda nezuva rinonzi nhasi ratasanganiswa nababa Chapu, zuva rebirthday ravo re50. Aiwa ndoda kungoti happy birthday kuna baba because ini ndichitovaona kuti baba vangu. Saka ndoda kungoti happy birthday to you baba, more life. Right, ini ndonzi Linda Chapu. William Chapu ndisekuru wangu. William Chapu ndisekuru wangu and he's more like my father. Ndakakura nawo vachindichengeta. And mwana wehanzvadzi yavo, sister yavo yavakatedzana nayo. So I just want to wish him a happy birthday. Ndinofara nekuchengetwa kwavaitwa naMwari, nekukura vari mutano. Tongoramba tichingoti vaitirwa zvakanaka naMwari. Happy birthday sekuru. I love you so much. Ini ndoitwa Beauty Muchire wese. Ndiri musukuru wamadzibaba William Chapu. Aiwa tinozofara nemakore avo sotsa Mwari varamba vachivaendesa kumberi, varamba vachivafudza. Vakatichengeta kubva tiri vadiki kusvika izvozvi takura, tiripo pakuvasapota. Tingoti I love you sekuru, happy birthday. Ndini maiguru wayo wakuru wekwaChapu, maiguru waWilliam Chapu. Ndakawasvikira chiri mwana mudiki kusvika warore, tichigara nawo zvakanaka, tichichengetana zvakanaka. Noti Mwari ngawedzere mazuva akawanda. Tinowirirana zvisingaiti, hatindazova takambotukana kusvika nanhasi. Molini Muchire wese, tirikufarawo nezvirikuitika zuva rinonzi nhasi. Birthday rasekuru vangu, ndiri muzukuru vasekuru Chapu. Nditi happy birthday to you uncle, I love you. My name is Joyce Chapu and I am William Chapu's daughter from his brother. I just want to say happy birthday to my dad. He means a lot to me. He has helped me in life. Through thick and thin, he's been with us and I wish him more years to come. Thank you so much, Daddy. We love you. Indonzi William Chapu. Mwana minao, sadongo che birthday mdara. Mdara mnotigonera, you are the best. Nishi baba. Ndimi wacho, ndotemba naye.
Iyo tsvagiridzo ya sei vana vatise mukumbo
ivo vari pachikoro ndaivona ndave nayo. Nekuda kwekirasi ndoita kuti utadze kudzidza nekuti uchazviona sekunge vakanaka kupinda dzidzo. Nekuda pavhesi pauta yoita kuti utize mukumbo nekuti uchazviona sekunge zvakakosha kupfuura dzidzo. Inyaya yemira vari kufamba nemira vachiziona pamira vakamira pamira vanava. Inyaya yemira. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.